anga ari makuwerere paBelvedere Teachers College apo zvikwata zvabva kumaparastatals akasiyana-siyana anobatira mubazi rinoona nezvekufambiswa kwezvinhu pamwechete nezvivakwa pamwechete nezvikwata zvakabva kuchikomba East rinova dunhu raHonorable Mona MP zvapinda mumitambo yakasiyana-siyana yewellness. Mapoka anga aripo anosanganisira NRZ, CMED, Zinara, ACZ uye Ministry of Transport and Infrastructural Development. Gurukota rinoona nezvekufambiswa kwezvinhu pamwechete nezvivakwa vanoremekedzwa vaMona vataura ivo vakati mitambo iyi iripo pakuda kumutsiridza vechidiki kuvaka ramangwana ravo rakanaka pamwechete nekuvadzivisa kutora zvinodhaka. Ngativanzwei vachitaura. Tauyazve nevanhu vekuchikomba East Constituency patakaita mutambo wedu wegore takasarudza nyanzvi kubva kumawadzi edu ose muchikomba ari 14 chikomba East. Tikasarudza vanga vachitimirira nhasi kubva kuQueen Soccer, Netball neSoccer. Asi chinondifadza ndechekuti ingindira rezvatiri kuitira izvi tinoona kuti isu chekutanga utano hwedu sevanhu, asi tiri kutora nhau yemasports sebhizimusi rekuti munhu anofanira kuziva kuti kana achitamba bhora chokwadi zvinova zvinhu zvinogona kupa pundutso mukati meupenyu. Ndofanira kuti maona mapazi ose maparastatals edu auya neuwandi hwawo vachikuta mhuri yechikomba East. Mukuru anoona nezvewellness mubazi rekufambiswa kwezvinhu pamwechete nezvivakwa Amai Lorraine Mbodza vaonesawo zvakakoshera mitambo iyi muvanhu. Nhasi tiri pano paBelvedere Teachers College pataungana seMinistry of Transport and Infrastructural Development. Tanga tichibatana nechikomba East Constituency nemaparastatals edu kuno kuministry tichiita sports tournaments. Physical fitness ndeimwe mhando yewellness yatiri kupromota. Saka izvozvo takaona zvichibatsira kuti zvinoita kuti utano hwevashandi hunge huchichengetedzeka, vasarware uye vave productive pabasa. Uye tinoona kuti zvinhu zvinonyanyisa kubatsira zvakare panhau dzemental health. Munhu akauya kumasports anodzokera ane pfungwa dzaita renewed, dzaita rejuvenated. Tawana mukana wekutaura nemakochi pamwechete nevatambi vakasiyana-siyana. Ngativanzwei vachitaura zvavanofunga pamusoro pemitambo yatambwa muzuva ranhasi. Ndikufarira kuti vechidiki vari kuwana zvekuita uye vanhu vakuru tiri kuwana zvekuita. Nyaya yedrug substance abuse inotoitawo shoma nekuti vana vari kuramba vari entertained. Saka ndikufara boss Honorable vari kuita kuti vana vedu vaone zvekuita. Nyika yedu irambe ichienderera mberi. Uchaona kuti nyaya dzedrug substance abuse dzoramba futi dzichidzikira. Zvinoita kuti tivandudze vana kunyange nevari kumamisha vawanewo zvinovaitira kuti ramangwana ravo rive kajeka, vawane zvinobatika muupenyu. Ndoda kutenda kuna Honorable Mona nezvavandiitirawo nezvavaitirawo futi nezvavaitira vamwe. Saka ini ndoti pane chiwiro changu ndizvo zvitambirawo nyika yedu bhora. Pazvikwata zvese zvatamba chikwata chimwe nechimwe chapiwa mubayiro unoenderana nemabudiro achaita pamitambo iyi. Vatora mukombe kuQueen Soccer chikwata chechikomba chawana mubayiro we$1,100. Vatora mukombe kuNetball chikwata cheNRZ chawana mubayiro we$960. Uye chikwata chatora mukombe kuMen's Soccer EACZ yawanawo mubayiro we$900. Mibayiro yose iyi yabva kuna Honorable Mona. Ndino wenyu mutori wenhau weVaia.com Chiedza Nyabadza ndiri kuBelvedere muHarare.